18 minutes to 10 ndo pafika nthawe pali manje papa Isabel ndedzipi zimwe dzenyaya zingatarisirwe kane muri yeZimbabwe nasi muchirongwa Bozhongora segment icho kwadi muri yeZimbabwe ndine nyaya inorwadza nyaya inosuwisa muri yeZimbabwe yekuti vari pachannel mukazoenda pawaye pa National FM WhatsApp channel yedu muchaona mbuya vanogara mukati meguta reHarare kunzvimbo inonzi Hopley mbuya ava vakataka kusvika pana pamuri yeZimbabwe ndikati ndichazosvika panzvimbo nhasi pazuva rekuseni ndakwanisa kunosvika muHopley pamba pambuya ava vane makore anosvika 86 years 86 sokutaura kwavo dzimwe dzenguva mukoma KB vanogona kupinda mu 90 almost 100 years vakura okay nehanzvadzi yavo mukatoiona zvakare iripo ipapo motoona kuti family yakura iyi mbuya vari kuchema vachiti ndatorerwa imba neRoger ndakutogara muimba oda kutodona dzakanaka dzacho dzatorwa mushure mekuti Roger rakangonditora rikati zvandiri kugara nemi pana pa hamuna mwana hamuna chii ndichakubatsirai kuti hama yepadhuze kwanga kuchinzi kune chikwereti plus ndoda kuenda nemi mundiite next of kin mbuya havagoni kuverenga mbuya vana chavanoziva vari kungoti ndaingonzi isa chidhindo apa tora chigumwe isa apa sainai apa ndini next of kin nhasi una kuti imba ndiyake pandasvika mukati menzvimbo yemhuri yeZimbabwe vagari muHopley vane kusafara kwavanga vachiita vari kutsutsumwa ndazokwanisa zvakare kutaura nachairman mukati menzvimbo iyi asi kuti vanga vachienda kune imwe program yemusangano wedu kutonga weZANU-PF bhazi rakutotora vanhu ipapo saka vazovimbisa kuti tichasangana ipapo asi ndine mashoko nokuda kwenyaya iyi sokutaura kuri kuita mbuya mukazoenda pa WhatsApp channel yedu National FM WhatsApp channel muchavaona mbuya ipapo mhuri yeZimbabwe munosiririka imba iyi yakura sei imba iyi andisike mabhoiskai okay maviri aripo ipapo uku kune madhoo maviri kune madhoo maviri imwe yacho itiratidza kuti yatoparara inova ndiyo vakazoiswa iri nani yachona ndiyo yakatoiswa makeva kutogarapo vari kuti kubva 2013 no rent no what pakaipa ndine nyaya mhuri yeZimbabwe yekuhwedza kwamakwarimba yemukadzi anga achigara nemurume wake achibva aita vana vaviri asi zvinorwadza mushure mekuti mukadzi akabatwa red-handed chikomba nemurume ane 25 years asati ane mukadzi payakaenda kunotongwa kuvakuru zvakabuda nezviripo zvakatozoita kuti muridzi wemukadzi aende kunopisa imba yechikomba achitofungidzwa kuti vanhu vari mukati mhuri yeZimbabwe zvakaoma ndine nyaya zvakare yeamai yevaroora vaiti kana vachinge vauya pamba vanorwara zvekukwenya zvekuti nguva yekuda kusangana nevarume vanotanga kukwenya vanotanga kurwadziwa kana kuona mufananidzo wevanhu vasiri ivo vari kutamba nawo mudzimba pachibva pazoshedzwa mubatsiri amai vepamba pavachibva vabatwa vaine mapenzi kana kuti hembe dzemukadzi dzemukati dzevaroora vakaenda nevaripo apo mai avanomboita mwanasikana vakaita vanakomana chete 4 vese vakaroora asi hakuna munhu ainzi iye kana achinge aroora anotanga kunogara kwake kana kuti chero uri kutaundi ukaroora ikoko mwanakadzi iyeyo hautenderwe kusangana naye asati asvika kumba kunoona amai ane zvaanoda kunouzwa vakomana saka vamwene vaishandisa varoora ndo patozokuda kuti ndo vaiwe murume wevana hapana murume here apa murume aripo gogo havana murume aripo gentleman murume anozikanwa nekuchena smart asi murume uyu mudiki zvakare kuna hama yavo right muchida kunzwa zvakawanda baba Isabel vanadzo vakadzidengezera muchirongwa Bozhongora segment pano pa National FM mukati machirongwa the hottest mid morning show in Zimbabwe tsika mwana tsika vachada kusvitsa nyaya vachada kukubatai kuitira kuti mukurukure navo munobatika sei ndinobatika pa namba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 muri Zimbabwe pa namba iyi tinotanga basa na 9 tichipedza na 12 saka namba iyi kubva na 9 o'clock kunosvika na 12:30 musaifona haina anodavira dzimwe dzenguva pane zvandinge chitoishandisa mukaifona munenge muchitodisturba saka kubva na 9 kunosvika na 12:30 musafona musaishandisa tinenge tiri pabasa tinotenda Comrade Nyangare pa Fox Farm matopo 24/7 pachimuti tinotenda nekusarudzwa pamwe chete kana kuteerera National FM solo
Solomon Sando pa Cape Town NDA takakubatai zvakanakisisa. Mailisa Manyika pa Fio, how many years KB uya utore keke aiwa kandiri kumanyidzana ka neindependence yenyika yeZimbabwe. Pari manje lekezane katibve kuti baba Isabel vakatibatire kwa muchirongwa Bozhongora segment part 1. Hapana chidindo panoda chidindo, hapana chidindo Joshua. Hapana chidindo panoda chidindo, hapana chidindo Joshua. Hapana chidindo panoda chidindo, hapana chidindo Joshua. Po ringiti vo 5 minutes past 10. Nyuze gejo. Muzukuru wa Sekuru. Yes. Happy birthday. Thank you. Wakureri mwana. Chaku ziri kuita nini ka? Ziri kuita. Hayo ndio yarutsa Zimbabwe. Kana kule kana mama wali paduzi kudai. Yes. Ndikangoti tambe tsoka uyamwe. Tsoka uyamwe. Tsoka yamwe. Unozonyenya kudonda. Unozonyenya kudonda kaka mzukuru. Yakati notete tunotsesera mbiri kuna nyadenga. Hallelujah. Hallelujah. Paka. Wedza. Chakuwedza chiri kuti tani. Muri ya Zimbabwe nyaya ndiri kutaura pana paikuwedza inodai o. Kune murume akarorwa nemurume wake vachibvaita vana vaviri. Ndokugara pamba pawo semurume nemukadzi. Saka tinoreva muri yeZimbabwe mutemo wedu unotizvo kana vanhu vachinge vatorana kunyange muri muimba yevabereki munonogara pamusha wenyu makutoronga zvenyu muri sekuru vakaita muri achirongawo imi baba naamai venyu kubva kudzimba dzakasiyana dzamakabva. Right, vagara kudaro mukadzi akazobatwa nechikomba red-handed mumba make aine mumwe murume kureva kuti anga asarudza moyo wake waakapa murume akazopa umwe zvakare ari panext door. Right, muri iyi mudzimai nemurume vanga vane mhuri yakakura sei? Vana vaviri. 2 vana. Okay. Zvadaro nyaya yabatwa iyi yakaendeswa kwani kwamambo kuti inofanira kunotongwa. Nyaya ichibva yaenda ikoko payakaenda kunotongwa Zimbabwe. Chikomba chakarova tobo achina kubudikira pachena mukati menzvimbo yedare. Dare harina kumira nokuti chikomba chaita sei chatiza kunyange wapinda mudare agara anonzi sumukai mutaure nyaya yenyu ndiye mukadzi. Nyaya yapinda mudare iri mukati mekutaurwa hamai murume wenyu ndana magumbukumbuka ane magumbukumbu ndo majinda amambo kana kuri kuchiwe shoko asi iyi iri kuhwedza. Amai pane mashoko anobuda muri bonyo akaripota yekuti akakuwanai muchiita cheufeve nomwe murume asiri iye. Mukadzi anoti hongu ichokwadi nchadidi murume iye chiri kunzi chikomba ndiye chaiye ndiye wandinoda. Apa murume wake akanobvisa rora aripo padare chikomba chakazikanwa chakabatwa here pawakabatwa red-handed. Chakatoonekwa bhati chakaita sei chakabva hongu iye ndiye wandoda. Pavana vavira wani ndiwe chikomba wani wacho ndiye wake uyu. Nyaya chipedza kutaurwa kutakura katundu straight kumba kwachikomba akakwanisa kutoenda kumba kwechikomba. Icho chikomba chisipo charova tobo chatiza. Chikomba achina mukadzi 25 years achigara nevabereki vake amai vake vari pamba ipapo kutaura kule kwatita muri yeZimbabwe. Mukadzi uyu akatobva pamba pake ndokuenda kunogara pamba pechikomba pana amai vechikomba. Chikomba chisikuonekwa. Muri kuti chikomba chine 25 years. Yes. Iye mudzimai uyu ane makore mangani? Ari kuma 27 28. Murume wake ndio watisina kubvunza murume ane makore mangani. Right, pavana vanzi vaviri ava 1 wechikomba mwanaye kwanzi mwanasikana but ari mwana mudiki wechitoo ndiye wechikomba. So murume akarambwa padare kuti ninkufuna lini ndinoda chikomba. Yes, ndiye murume muchaichaiye. Murume akavimbisa akati amuchafu no problem. One day pane imba yaisika inocherana nechikomba ndiye usiku tunge moto apo mumba zuva iroro mamusina kurara vanhu ndobva imba yatsva. But mashoko aya akakwanisa kuzoendeswa kumapurisa ari padhuze. Saka nokamira kuti mapurisa agosvika chikonzero pakaripotwa nyaya yekupiswa kwemba mapurisa asati aita sei avasati vasvika kuzoita nyaya dzavo. So ndo nyaya iriko. So vabereki nehama dzemukadzi kwake kwakaroorwa munhu vari kuti Zimbabwe tinosvika kupi nenzira dziri kuitika idzi? Toita sei mukadzi takaroora tichigara naye taifunga kuti vana ndevedu akaguma kutotora chikomba kuisa mumba
kodai akatira kechikomba chichitira kuti ndochaanoda achienda kumba kwacho achitora chikomba kuisa mumba padare pakazarwa kuti kwete iye ndiye wandiroda iye tofana kuti tiite sei chikomba chakatiza apo mukadzi akatora nhumbi achibva aenda ikoko hembe dzakabva dzatsvira imomo imba yakapiswa iyi imba yakaita sei aiwa imba uswa inorara vanhu one room ndo maifungidzira kuti mune chikomba ndo maifungidzira kuti makarara zvese mukadzi anga ikokoka manga makutofungidzira kuti mune zvese chikomba nemukadzi saka nyaya yokupiswa kwemba iyi haisi mhosva ire nai baba Isabel aiwa imhosva pavari vese mumwe nemumwe ane mhosva dzake ipapa ene dzine mutongo wadzo aunza nyaya ihama hama kwakatorwa kuvanhu vakatorerwa mukadzi nechikomba hama dzemudzimai hama dzemurume akatorerwa mukadzi nechikomba hama dzemurume vari kuti kudini hatizivi kuti nokuti vari kuti zvimwe zvinhu zviri kuitwa zvakubudeko zvinozvo zvakuitika nekukonzeresa kwezvimwe zvinhu zvakatanga happy birthday Kanyemba ubwereza takure mbuzi ndinonzi Patson Nyanguni pa Southampton paita mbudzi apa paita mbudzi paita mbuzi zvinopane zvinokonono makatozo wakambochityere chino zvinokonono aiwe saka tiende tikatakure mbuzi yatu ndindotakura ndindofiya ndinokuzoyeya nyaya chikomba achisikuwanikwa asi mukadzi ari pateni vana vari kupi zera ravo ndirofamba nemukadzi angayo chikomba akasiri chikomba pati mwana kugara naamai under 18 years 0713938538 kana 0789600748 mopinda live pachimuti muchida kutumira ka WhatsApp message tumira ika pa 0718692244 baba Isabel ndiri kuona kuti kugweru chakabatwa chimuti napomerai chikwatiko kugweru hanzi tiri pachimuti ndokuna mafredo made kufamba helmet tachiringana mwana goko asari kugweri ikoko vanogora kachibata ichocho yepahwedza ndiyo inonzi mino yedhongi chikorobo kana kuti chechure aravhara poto apa kana mambo hanzi vanooma mate mukanwa happy birthday KB timu mashasha iri kuuya nezvidhafu yes ndinonzi Mr Intelligence Kelvin Joao pachingoma famu kuguruve yatongwa nyaya mudzimai ati ndiri kuda kachikomba ndiye murume wandinoda mambo akati kudeni isarudzo yake ndo zvaari kuda but wacho andikunzi ane mhosva pane mhosva apa yekuzoti iwewe uri mumwe murume anonobvisa mukadzi mumba mumwe murume ndiyo mhosva asi anofanira kutongwa kuti audzwe kuti hongu watora mukadzi uyu awako asi ziva kuti ukamutora mune imwe imba imhosva inoda zvakainde zvakati apo akati watobo akatiza asizikana kuti ari kupi rega ndimbokubatai kamunomo timbopinda kamuchitoro nevasawira vedu veRoy Ino Solatech 11 minutes to 11 papa Isabel tisati tatora kanhare pane chimwere chiri kupisa chinopfuura hwedza ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza tichibva muhwedza muri yeZimbabwe tibatati paka musiyakobvu kwanzi na Dr. Kandishaya happy birthday kwamuri mano KB tinotenda Dr. Kandishaya happy birthday kuna Israel Temple Vanigal my way happy birthday kuna Ruramai Princess Gonyora my way happy birthday kuna Ekesi kwanzi ndo musi wakapinda nyau na Chandida Dr. Kandishaya papagete Johnny Ekesi ane birthday nasi ati apakoza kanyemba amai ndakapakoza kanyemba ndi wanoshare navo Ruramai Gonyora Vanigal kavani timu rangu vanhu vacho birthday rangu riri padhuze saka ndida kuti ndokwanisa here kuriendesa kumberi manje uchaita se kana kuridzosa kumashure oudza mambo Johnny Ekesi vaJohn Rore ichokwadi wamukaseko Clarice Machuwaire all the way from Makomoyo Nyanga muyezikiri kufamba here wamukaseko mutungamire Solani ari pamapisa ndi baba alinga achigera wamukaseko Mary Kasi ariko ku South Africa ikoko ona repo Chausi Mufari ona repo Martin Matinyanya ona repo Andrew Makamadzi wamukaseko mukoma wangu Innocent Mchenjekwa ari seko Maitu pamochenda tu wacho wamukaseko wanochedwa chairman mushonga pasiko wamukaseko chairman papingauzi mafu ya mkono kunyatsimiko chimutoka bala kuti wamukaseko boss Tusa wamukaseko baba na my boss Chineke pamochenda mkoma wangu walichedwa baba Enisi chimutoka bata Regai Samuel
bwe from Bulawayo achipa Zakari ku 07 Gift Maria Pera yakapera ere mari hitai Mutema Shamabuto 07 Boera wamkaseko forgiving nyama zao pamochete cho friend my friend madeko famba ndisika kangani Jonathan Matibenga pamochete na Onisibo Mutimba vakomana pa boda nyama panda chimutu akapata kuti iti musiba kumede zvinowanikwa ndinoti sorry nematambudziko hari seiko tariro paka Siakovhu ndokupi uko tichingobuda mugokwe munyika inoyera omo muchibva pabhudhi pachitekete makakwidza gomo muchingotanga chete kuti mimi unotanga binga tapinda musiakovhu right nyaya ndinoda kutaura pana pamuri yeZimbabwe ndeyekuti kusiakovhu kune amai vakabereka vana vanokwana kuita 4 murume wa amai ava wavo akafa nenyaya yekumwa poison nematambudziko mushure mekunzi mwana mukomana haana kufarira mombe saka mombe dzazove neumwe munhu achiti mombe dzenyu idzi vanhu vatorara baba vasemutarise makudanga vakaoneka mombe chitonzi inini zvandiri kuita panapa ndezvekuti mangwana mouya tinotarisa kumunda moona zvakadyiwa mobva mandibhadhara mombe dzaka dziripo 11 dzakadya munda wemuridzi vasati vaenda baba vakabva vamwa mushonga instead yekuenda kumunda kuti tasa munda wakadyiwa mangwana vanhu vakazoungana vakuchema munhu azuraya postmortem ikaitwa kusvikira munhu adzoka kusvikira munhu avigwa asi zvakazoitika ndezvekuti muridzi wemunda wakadyiwa ari pamakuva akamira akachema akadisturba vanhu zvokuti time yaifana kuvigwa munhu haina kuvigwa chiendera nenguva achichema chirazo kusvikira vakuru vamutora paseti vachiti paukama hwekurarama pana pauri mutorwa nyaya yako imbori yei nokuti wadzikadzika machemero awaita usiri hama ataura achiti iye handizivi here kuti mombe dzipa dzakadya mumunda mangu ndaisafanira here kuya kuzotaura kuti mombe dzadya uyezve mangwana handiye munoona kumunda nokuti ndakauya ndikaita chokwadi chakakwana mombe dzenyu idzi ndauya nadzo chiisai mudanga wave usiku but mangwana ngatisangane kumunda ndimi muchaonawo kuti padya mombe pakamira sei totaurirana saka ndikuti ndikafunga kuti ndini here ndakonzeresa kuti munhu afe ndiri kunzwa zvakaitika ndirika kusvikira nyaradzwa kunzi vese vakafa tikada kutsvaga hatishai nyaya kuseri but vanhu ivavo tingavapa mbosva here no asi zvikagarirwa pasi saka iwewe no problem amai vanga vane vana 4 vakatororwa vana vese varipo 4 vakaroorwa hapana mari yanga yakauya after rufu rwababa mukoma KB vanhu vainzi mangwana mukwashani ngari kuya mangwana mukwashani anga ari mabiko after mabiko mushure mekunge baba vashaya vamwe vatorere vana 2 vamwe vane vana 3 umwe ane mwana 1 kozoita netsika nembereko angaiti pamuviri baba vana mari yavakadya vachingofa chite baba mari dzanga dzakuya zvinhu zvavhurika zvavhurika muri yeZimbabwe 1 mwanasikana akaroorwa neumwe maneja ari mukati meguta reHarare aita kuti ndizopinda pane chinhu zvakati aiwa mani torarama sei mukufamba kwedu tiri masiaiti tiri matikitivha mukufamba kwedu tiri masiaiti tiri matikitivha inzwa nana nasuri kachecha ufana kutangibisa ufana ukati po sterekika vanhu vanotovhunduka kaunza nyaya kwabhosho kuti mwana azvorwa nasi akutaura inzwa imuri yeZimbabwe zvavhurika vana kuchivakatanga dambudziko zvavhurika but dambudziko choratanga vana vakasvika panguva yekuda kufanana nevana vavo vanoona chiso chababa vavo mukutarisana vanoona fesi yemurume wake iri fesi yababa zvanga zvisingaitika kumashure kubva zvafa baba vakakuteka kuti vakufara mumba anoona fesi yani yamutara chichitika mumwe nemumwe aimhanya anoenda kumasowe anoenda kuchivano zvinoitika kana vanhu vachita nyaya dzauka mumwe nemumwe anenge achikomhanya panyaya dzake but vese vakakwanisa kutenderera kuna amai vachivaudza amai vachitaura vachiti secret yemumba mako haiudzwe munhu mhanya ukadaiwo kana kuda kundishevedza ende kwakadai so ukuda kundishevedza usaudze anokuteverera kana ari mberi kwako vana chivo vanga vakatonzi usaudze vamwe wako chikonzero pakugara kwenyu ndakambonzwa kuti
munenge muri kuitirana shanje dzekuti wakagara zvakanaka kudarika uyu. Mashoko ari kutaurwa naamai vachiudza vana. Okay, regai tinzwe mashoko anotevera. Batai izvozvi baba Isabel, tinodzoka manje. Nechokwadi mudzidzimo tasire panyaya yekuti vana vakazenge vakuudzwa kuti kana une dambudziko rako nekuti vana vaienda kunoudza mai. But mai vaiudza kuti usaudza mumwe panyaya dzichikonzero munogona kuitika jealousy. Kwandinofamba ndinotomuudza kuti vana munogona kunetsana, but ini saamai handipindire pakati. Ndinongoti fambira nyaya dzako, ukada kuzonditora uyazonditora tofambira nyaya. Okay. Zvadaro mukoma KB vana vakatanga kufara, but vana manje mune mwaita nyaya yake achienda kuna mai. But vana pavaienda kuna mai angoita one day kana kurarako aishaya chipfeko chake chaidisappear chipfeko chomukati. Angoenda kuna mai vana vakwanisa kuenda vese, vana vese vakabirwa zvipfeko namai. Saka one ari mukati meguta reHarare anove ndiye azounza nyaya achiti iye nyaya yazoitika kudaro ndiye akazoti mukufamba ari kuzounzi imi zviri kuitika panapa amai venyu ndorita dambudziko iri. Toita sei? Amai venyu ndorita dambudziko iri. Vana vaimanjika vari kutyanana kuudzana maererano nechi nenyaya iyi, kuti ndikatange ndikuudza mumwe kuti amai ndio vari kunzi painobuda ndinonzi ndinakadanga mai. Vari kuchengeta mana nyaya, vari kuchengeta maya, vachichengeta maya kudaro ari mukati meguta reHarare kwakuchitanga kuzvinonzi kuti kana nguva yanosangana namai nemurume wake. Okay, nemurume wake. Nguva yanosangana nemudzimai wake mani anoita sekunonzi atsva. Paano kusangana nemudzimai wake anobva ita sengaita sei atsva, kwakavanzika. Saka nguva yaitsva inguva yekuti nguva yari kutamba nemudzimai wake ndio nguva yaanotsva. Akamira kutamba hapana dambudziko, akatamba ndio nguva yaanotsva. Akangomira chete utanga kukanganisika. Apo vana vakazorwa varipo 4 vari varume chete pasina mukadzi. Fesi yababa ichiri kubuda here pavanenge vachitamba mumba? Fesi yababa isi kumira kutamba. Okay. Panguva yekuti iwo aina kuonekwa fesi yababa panobuda kutsva. Okay. Asi kukawanda wenge chibuda kwaenge yakumira kubuda fesi ndekupi kumunhu atanga kuunza nyaya yekuti paanenge asina kuona fesi yababa anokwanisa kutamba but anotsva. Ndo kuzomira kuti iko zvinozvo akuti kana atsva chiro asikatambika kutsva kuya akuramba ari munhu akuita sei ari kutsva kati regai titsvage mubatsiri. Atsvaga mubatsiri, so atsvaga mubatsiri vakazopedzera kutoudza madzimai kuti no panapa ndio zviripo. Ndo kunokudzwa nyaya yese kuti ndo manyaya mamiriro yakaita. Tinokwanisa here zvikanzi hatikwanisi kukubatsirai tisina kunosvika paguva rababa. Okay. Tinogona kubatsira tichienda paguva rani rababa. Haichisina secret manje kuti vaindi paguva rababa. Amai anofanira kuzviziva zvo, hama dzofanira kuzviziva. Uyezve wai mamboita nyaya yekuti musvike paguva rababa, nyaya yamakasangana endei. Then your she will be for wakachwemba communication. Ndokutanga vana mwana akatanga kuudza vatete, audza vatete achibva anzi iye amai vanoudza shoko vatete. Zvikanzi namama, wai mwana wangu wandogara naye inini baba vakafa, inini ndiripo panapa, anotanga kunoudza vatete asati audza inini, ndapumwa chabvondoka. Amai vachibva vavhundutsira vana zvikanzi tsvagai mubatsiri. Tinzwa kuti ndakamira sei. So nguva yatsvagai mubatsirika yange iri nguva yekuti vana vabva vatya. Vana vakabva vati kerioni ngatitsvage mubatsiri. Sezvo vangagara nemubatsiri zvikanzi handi ndokuunganidza vamwe vese ndobva vaenda pamba. Hamai kumagunde, amai kumagunde, jekesa musutu, kumagunde, kufamba uko. Zvinoita vana mukoma KB mubereki akabereka vana vakasangana nedambudziko ari mubereki vanotsvaga vabatsiri. Ndo chinhu chokutanga. Havatangi kunanga mubatsiri imhosva. Kutanga mubereki imhosva. Vanotsvaga mubatsiri kuti kwatiri kuenda tiri kubata zvakati tobatsirika sei. Okay. Makawanda muri kuitika nyaya idzi. Vatsvaga mubatsiri vana tete vashedzwa, hama dzababa dzapedzwa. Wai hama dzababa dzakwe yakambotanga iri secret, but nyaya yekuti vanhu vakuenda kuguva amai mutorwa wemurume wavo zvepaguva vani nazvo. Asi mubatsiri ati ndikasvika paguva ndasvika mumba, asi wandiri kuda ndiye anogara mumba imomo. Pandichasvika paguva amai vashayikwa zvino guva rakaiswa pamba pani pamai ava ndobva vasvika pai. Vasvika pai amai vakangonzi ndokumbira kuti imimi pachenyu hembe dzevana
anotaka kuti yembedze vana vakataka kuti vese vana pavakauya kunoku ndeupi mwana akashayiwa hembe dzake dzemukati pane vana vese kwasunudza maoko kuti ina ndina amai vachibva vanzi makambofambawo here kuti munzwe kuti hembe dzevana dzaienda kupi hongu vana havana kukuudzai but ndiri kukubvunzai mubvunzo kuti makambofambawo here kunyange musina kuudzwa asi ndaona muchizviziva hembe dzevana dzakaenda kupi zvikanzi kudini naamai amai vakati handizivi nekuti handikwanisi kusheya hembe nevana chero kauya panapa hatikwanisi chero kurara hembe muchitikurukura nekuti vana varume zvikanzi muri kunyepera vana udzai vana amai vachibva vada kupomuka pai vada kupomuka pakaungana vanhu vachibva vashedza vatete zvikanzi izvo imimi mama endai navo mumba mavo muvati iwo ndiri kukumbirawo kutarisa munogara hembe dzenyu nekuti ndiri kuona vane chibhegi chavo chavakaisa hembe dzavo dzemukati endai munotarisa kana kuti izvezvi savatete amunyari vana ava ngavakuudzei kuti mumwe nemumwe akashayiwa hembe iruva rakaita sei uyezve hembe idzi nevana ava dzinosiyana idzi ihembe dzechirume endai muchisimuka panapaka ingosimukai makananga mubhegi ravo rinogara hembe dzavo munotarisa kuti muone hamuna zvamunoona nezvamuchozwa nevana kunodai somukoma kb hembe dzirimo hembe dzacho dzese dzakachikwa pakati dzevana vese vangani zviya vana 4 varume zvikanzi amai ichokwadi hembe idzi ndakadziona but inini pane zvinoitika pandiri panoita senge pane sheve rinombobuda pandiri nekuti ndinoti ndikarota mangwana ndiona chenjeri mumba hembe dzevana vadzesedze ndakadzirota ndadzirota kudaro ndozozviona dziri mumba zvikanzi waibama kuramba zvikanzi zvinonyadzisa kuti ndibvume kuti ndirembe yemwana wechirume makadzitora sei zvikanzi shedzai hama dzangu ndikudzei hembe dzakashora sei neniwo zviri pandiri ndakuda kuzvibvisa saka iko zvinozvi mubereki akabva anzi iye imimi pachenyu baba vepano tikataura nyaya yekuti vakamwa mushonga nenyaya yemombe ndizvo here amai vachibva kuti handizi kutorana zvakare baba ve vari kuuya kwandiri zvikanzi ichokwadi kubva musoteka kutama nevana baba vari kudzoka kwavari kwamuri nokuti muri kuvashandisa imi baba vari kuenda mudzimba dzevana mukabvunza vana venyu vese ava muchanzwe baba vari kusvika ipapo but ndiani ari kuita kuti baba vava vasvike kudzimba dzevana ndimi nemhaka yei baba vanotorwira vana muri kupinda mudzimba dzevana izvi pane mwana wamusingazivi here apa zvikanzi hapana ndosaka ndishedzai hama dzangu ndipupureko hama dzangu nekuti hama dzangu ndokudzore kuna kundibatsira kuti zviri pandiri zvibve saka zvikanzi izvo musi weweekend musi wesaturday hama dzavo dziri kushevedzwa hama dzavo hadzigari kure hadzigari kusiya bhuwa dzinogara gokwe chitekete padhuze about 20 something kilometers kusvika panzvimbo vanenge vapindira saka tamira kunze kuti musi wesaturday ndezvipi zvezvimwe zvavachataura raive skiri ripi raishandiswa kuti baba vazoonekwa mberi kwevana chiso chavo panguva yekufara saka muri kuti amai vaishandisa vanakomana kuvaita varume vavo asi baba vaida kupindira kuti vaprotekte vana nokubudikidza kane chiso chaizobuda baba vakatofa nechigumbu kwanzi baba vaitoziva zvaitoitika mukati mekufamba kwavo vaitoziva zvaitoitika but pakafafa nechigumbu so baba chii chakavapaka kuti vanwe mushonga so mubatsiri anoshedzera kuti tikataura nyaya yekuti baba vakafa nenyaya yemushonga wokuti mombe dzachika munda ndizvo here amai vakati shedzai hama dzangu ndipo pandichagona kutaura hama dzangu dziripo nekuti zvacho zviri pandiri zvakutondiremerwa ndichazvidi inenge chakutobuda sekutoti kumwa kwababa mushonga rinenge skiri rakangotambika hapana nyaya yakadaro amai vari kuziva rufu rwababa saka musi wesatati tichanzora zvakamira sei siyabhowa zimbabwe machinzwa chakusiyabhowa machibva chakuhwedza munititani nacho 0713938538 kana 0789600748 munokwanisa zvakare kutumira whatsapp message pa 0718692244 tibatsirane kubudikidza
nechirongwa Bhoshongora segment 16 minutes past 11 ndio pafika nthawe pali manje. Okay, kuliseiko kubhangeti hanzi masaisai ambotiza asi adzoka. Tinotenda baba na amai tanyanyiwa gweshe mureverwe village kwaChihota vakachibata chikunyana. Regai timbodzwa kuti ndianika ari parunhare baba Isabel. 0789 600 748 kana 0713 938 538 paita munango pantedwe. Halo pa National FM. Yes, Kanyemba Bonzo na kule. Ziri kufamba here. Geja baba piri tuwapindira pe. Pariseiko pa Cranbourne. Wanu kombanda paripo tinacho chimbuti tinacho tikaita kuchiunganira. Tinotenda tibatsira itinzwe. Chokutanga masese anongonozokata ndongotanga ngoti happy birthday kwamuri Kanyemba Bonzo. Ndinotenda mukoma Alec Gbeja. Nokushira sidafu neveswana mabirthdays varanhasi. Aiwa ndakavamirira, thank you so very much. Right, ndinotanga nabata chokuhedza kumba kwana tichaona shumba makuwerere kuhedza ichi. Right. Tida kuti naye madzimai kana mabvuta rekena hamchadi idzosera. Makugara naye kunge yenyu. Ipapo manje. Aiwa madzimai tokumbira regerero zvakwana musadaro weduwe. Kurambwa padare. Ne ungadaro here kuti ndabvisa pfuma ndakuroora padare wakutaura kuti iyeyo ndivanga nchida. Ko makadi kuongodza vabereki venyu kuti nini musandirodze dongogaro zvangu ndiri ndega. Pamusoro pezvo zvikanzi mwana wechinhamba 2 ndewechikomba. Manje zvingaite izvozvo pamwe kana wake chaiye pamwe wakunzi wake hazi kuti tikadozvitarisa. Zvakaoma mukoma Alec Gbeja. Ndogona kutochema. Sorry kani. Ureti ndanyarara kwacho sekuru hamudindinyararidzo sekuru mukufara here nyini. Aiwa tinotenda mukana uno kuti happy birthday my brother from another mother Mukoma Tau from Cell One Electronics. Baba Isabel. Mukoma Tau. Hey. Saka ndigire baba vangu. Saka tijoine pa birthday muswa 31 March. Tijoine baba Isabel. Autokomboza kasongo. Tijoine muswa 31 March. Kanyemba Bonzo, Mukoma Tau, nani futi Vanigao. Ekesi. Pa Johnny Ekesi. Ise otebo. Kavali. Nice one. Vese vane mabirthday nasi Mulungu akutimizireni manango makore yarawandisa. Machi hana kumira zvakanaka. Machi. Ndimika makafana nemudhara wedhuma uya ukuthi iye ndevana vake nemukadzi wake vese ndio muna machi. Tinotenda baba namai ameni musarurwa padombo shava vakachibata chimuti kuti dzvi. Kanyemba nasekuru Bhosho makanyanya ndakachibata chimuti ndinonzi tapiwa dendere ndiri paMutemakungu. Mutemakungu iri kupi? Yes. Iri kupi Mutemakungu? I'm not sure baba Isabel. Mutemakungu. Vakaipa. Reka timbonzwa kuti ndiani ari parunhare. 0713938538 kana 0789600748. Mamukase mukoma Kanyemba happy birthday. Nditiroka happy birthday kuna mukoma Tau pamwe chete kana tete vangu Ana Nyandoro. Ndinonzi maitadiwa Kanyongo pa Belvedere. Maitadiwa masiyana Kanyemba ka. Aiwa ndiwo watanga inini? Watanga ndilika? Hanzi happy birthday Kanyemba. Yes. Nditiroka happy birthday kuna mukoma Tau. Pamwe na tete vangu Ana Nyandoro. Ndinonzi maitadiwa Kanyongo pa Belvedere. Wasiya Vanigaona Ekesi. Johnny Ekesi. Johnny Rory. 7 minutes to 12. Baba Isabel. Tagara tichitaura wani kuti kana uri mudzimai uri pamurume waona kuti zvemurume uyu hauchada unodi kubuda pachena womupa gupuro woita move on pane kuti uite chipfambi uri pamba pemurume. Neimwe nzira tingati autange imwe imba uchiri mune imwe imba. Unobuda mune imwe imba wobva watanga mune imwe imba. So kuna mata kunoita vanhu pachikristu mumwoyo munogara munhu mumwe chete. Kana mana Jesu haukwanisi kupinza Satani. Saka uchitanga wapupura wobvisa mabasa aSatani osiya aJesu. Imba imwe chete inogara munhu mumwe chete. Pakaipa. Andizivi madzimai ngavatibatsire. Munozoona zviri sei kuti uite chikomba uri mune imwe imba. Uri pamba pane mumwe murume. Hondo yacho yanoda kukonzeresa vakomana. 0713938538. Mangwana ndichanoona na chairman
wemayouth chairman wenzvimbo yemunzvimbo yemuhopley nenyaya yevabereki vari kuti shoko hombera nadzo kuna mbuya ava vari kuma 86 years vati ndingasvika sei muofisi yaamai ndatambura mafirst lady nenyaya yekutorerwa imba yangu ndakaendeswa muofisi ndikasainiswa ndikatorwa mafingerprints ndisingazivi kuti ndiri kuitiswei. So vamwe vati zvakafanana nekukombisa mwana ane 11 years uchiti handina kumurepa akandida anoziva rudo here mwana uyu hazive aiwa kati chaitaka kuti vasvike kuhofisi iyoyo uye vakwanise kubatsirwa. Ndiye mukomana papoindi yandasvika panguva inoyi amai vakura kana singakanganise 75 years and above. Okay. Vana vavo vese vakaroora nekuroorwa. Tarisiro yedu dzimba dzese dzave nevana kureva kuti vava vasukuru. Amai vakaudza vana vavo kuti izvo pana muzukuru wandisingafaniri kuchengeta pano. Panapa ndifanira kugara ndisina muzukuru. Vana venyu vanofanira kuchinjana pano. So vatezvara baba vaamai ava vakafa, mbuya ava vakugara vari 1. Vanototsvagirwa musikana webasa nevana, kana kuti vana kutuma vanotopiwa vana vevana vanouya kuzotumwa pamba. Zvakaitika ndezvekuti kwakafa vazukuru vangwana 3. Zvazvikuti muzukuru aenda kwambuya kuholiday achingodzoka kusvika gomba aite 2 days obva afa. Yes. Muzukuru achingobva kuholiday achingosvika gomba aite 2 days obva afa. 3 times zvakateverana. Kusvikira vakuwasha chichiri kuitika. So zvaoneka kudaro mukomana wani uyoyo akabva aramba akati nini mwana wangu asipinda kumba kwana mai. Alright. Kuramba kwakaita munhu anga achiramba nesimba rekuramba kumba muroora mukadzi wake kuti kana usina masiwe kuona ini vana vangu vasipinda iko. Nokuti ona 3 times zvakateverana. Chichaitika varamba nevana vanga vakuita sekunonzi pane chirwere chinomborwariwa nembwa. Vamwe kuri kuguko tinochiti chirwere chezuva chokuti imbwa kana ichifamba side rayo rainoshandisa kuzvibatsira rinobuda nyama yoita saini inenge yezuva, nyama dzakatsvuka dzikabuda kudaiswa. Ndo zvaka zvakuita vana vevana amai ava vese vachibuda kana kuti kubuda nonzi musana here. Okay. Nyama dzichibuda. Chiri kuitika. Saka ndikatigare pasi tifamba kusvikira vakuwasha vakupenga kuti vana vedu vese ngavaende ikoko. Se vana vachidaro vachibva vafamba vakuwasha chibvonzo ndio zviri kuitika. Vatero nevana vavo kanzi imi ndimi nekozi rinotaura kudzimba dzenyu isusu tiri vatorwa ende munoita sei munotaura iwo vanotaura iwo zvikanzi vana vangu ndofunga mutofunga kuti ndiri kuroerai vana, ndiri kukumbira kuti muende varume venyu, asi mwana wangu mukomana asashota pano ndiye atori baba. Togara pasi toona kuti toita sei. Vanhu vaungana zvikanzi ngatifambei. Vachifamba vakaenda nzvimbo dzinoona 3. Vaita nzvimbo dzinokwana 3. Asi zvabuda zvimwe chete. Zvichinzi izvo hazviperi izvi kana. Nokuti tiri kuona zvinhu zvinobuda muvana zvakafanana nezvimbuzi zvavo. Zvino nzvimbo muzukuru wese akagara pamba apa ane chimbuzi chake chakachengetwa pane pachiri. Hai, kumbako. Hai. So mbuya vazvaishamisa mukoma KB. Panze pavanobikira vanoshamisika vanhu vakawanda kuti kwanzi kungatonhora kukaita sei pamba pambuya ava. Kunyange kuchinaya vangatotora mabhavhu vakavhara mvura, poto ikatovharirwa ipapo, mafiwa aripo vachibika mvura ichinaya, asi havarege kubikira panze. Kunyange vakabikira mumba bati panze paya haparege kuiswa moto unotombopfuta. Zvakatozoonekwa musiwo. Zvikanzi vana ava zvinhu zvavo zviripo, but zvinhu zvevana zvinopiswa every day. But vanhu nevana vavo vasikazipa vanenge vachibika panze vakatogara pamusoro pezvinhu zvinoitwa panze. Yezvo pakamutori nezizenge zihombe rokuti kana ari manheru vanotovhura kudai vachikaenda zvinhu pasi vachivhara voisa mavhu avo ndokuridzwe pamba obatidza moto wavo. So zvikanzi aiwa kana muchidini ndindiri kushira ngatichitsvagiya munhu anobvisa zvinhu. Ndobva vaenda kumba. Munhu wokutanga akati handikwanisi kubvisa ndiri ndega, ndine umwe wandotozivawo zvakare wandisingashande naye asi chipo chekubvisa anacho. Ndobva vaita 2. Vanhu vachibva vaungana ndobva vashevedza sabhuku munzvimbo. Sabhuku ashevedza munzvimbo zvikanzi tiri kukumbira kuti ipapa
ndo panoiswa zvinhu zvevazukuru apa. Vanhu vakati zvinoitwa sei hapana gomba apa. Onai zvapari. Pakatofumira kuti zvakanzi aiwa. Tangai kubvisa chichere pamusoro. Kubvisa chichere pamusoro. Kuda vari kuona pane zenge. Rakatendera pamusoro. Zvakanzi bvisai zenge. Vachinobvisa zenge mukoma kebe. Vari kuona pasi patori negomba. Riripo rekuti vana vakaita toilet zvaiswa mukati imomo. Izvo vanhu vakatozopupura vakati isusu taitonzizwa kana muri panapa hapana unoita chembuzo kutoilet vainzi itirai bucket. Bucket iyoro ndiro inokuturirwa mugomba omo nagoko. So pavanenge vachibika apa vanenge vachitofuniridzira mishonga yavo plus pasi apa. So iyo vari kunzi taurai nguva yese yamanga muchiita zvinhu pane zvinhu zvanga zvichikufambirai. Chii chamakakanganisa kana zvazokanganisika kuti vanhu vatenge kurwara nhasi. Koko vachibva vabuda mumba vachida kupinda mubedroom mavo ndokundopinda mubedroom mavo. Vapinda mubedroom mavo ndokumwa mushonga woroka wainhingi wokotora. Vanhu vakatozonzwa kuti munhu anonoka rumba muka akutodzova kunosvika mumba kudai sotoona munhu atopera atofa. Amai vandiri kutaura vakafa. Vafa kudaro tine vana vanosvika kuma7-8 vanga vasipo vasina kusvika ipapo veukama vasiri vemuimba A. Ndobva varipota kumapurisa. Vanhu ava vese vakanga vari apa vese ndokutorwa namapurisa. Mauraya munhu. Nokuti muri pamba pavo makaungana. Asi munhu ari pamba pake ipapo ndiye amwa mushonga. Mese manga muri pano manga muchitei. Nyaya kuzotanga kuirondedzera. Kuti pakaitika zvakadai zvakaita zvakati mapurisa ada kunzwisisa vanhu mukati. Vanhu vatozobudiswa chinzi nyaya ichiongororwa. But mabuda panze but vanhu ivavo vatori nemadhesi kuti vanhu chinoripota kupolisi. Kuti zvakamira zvakadai so kuti musi wakati munouya. Asi nyaya yakabvira pakurwara. Mapurisa vachiuya vakavhurirwa vana vanokona kuita 4 vachinzizvo mira tikuvhurire vana ava. Tarisai mwana uyu. Asi takazofamba tichegeri chiri kuita vana ava kuti varware. Chii? Tazviwana ava mai ndo vakuru. Vari vakuru kudaro amai ava ndo amai vevanasikana vese ava. Ndo zvakaita kuti dare riitirwe pano. Raitirwa pano ndo vakatitendera kuti unganai zvenyu. Asi pazvakabuda zvakanzi zvinhu zviri pano. Ende ichokwadi pana patakabvisa zeveri. Gomba ramuri kuona iri mapurisa ere. Ndo manga mune tsvina yevana vese. Saka vazukuru vana amai vakaramba kuti vazukuru vaende kwagogo ndo wakatanga kurwara. Ko vabatsiri pavakauya havana here kutaura kuti vazukuru 3 vakafa zvakatevedzana vakafa nei? Vakatotaura ndo zvakonzeresa izvi. Zvakatobuda pachina kuti ndo zvakonzeresa izvi. Ende vanhu vakazotanga kunyongwa mushure mekuti vanhu vari kungoti mwana abva kuholiday kwambuya 2 days obva afa. Akubva kuholiday 2 days obva afa. Kusvikira mwana komana akutofonera vanasisa muri kumbozviongorora here. Inini vangu vana havachenduko. Handina kuzvibudisa hangu pachena bati tinodze tenda botso. Bati muri kuzviongorora here. Asi munhu angataka kuona mukadzi wemukomana akati kumurume wake dedi. Inini mwana wangu haende uko. Uongororai. Ndo zvakavhura mukomana wemaziso. Mukadzi aona. Vanhu vataka kuvhurika. Ngatifambei. Toita sei vamwe vana vakubuda musana. Vana vangani vari kubuda musana? Vana kubuda musana 4. Asi vamwe vachona zvakunotoona vamwe vari kungorwara. Zvisinganzwisisike. Wese mwana akaenda ikoko murwere. Aunza nyaya kuNational FM ndiani? Mwana mukomana ane vana vari kurwara. Kuti chii? So dambudziko rapo ndinoti izvo zvekugara kwavakaita vasungwa vakakonzeresa kufa kwemunhu. Uyezve hama dzaamai vavo dzashevedzera kuti sitaya kuzoviga but hatina chatinogova. Makauraya mwana wedu. Makakonzeresa rufu rwehama yedu. Ende hapana chataura kwaari. Zvisi zvamuri kutaura ndimuri kutaura munhu unoita sei akafa. 12 minutes to 12. Jimu Nathani na Munyavili alongside Paddington chiwawarirwa timu rekukata padelta mutoko rakachibata chimuti. Baba Isabel ndozva kuti mune mashoko kubva ku Broadway paka magadwa hetikle. Kune amai vakafungidzira kana kuti vakapomera musikana kuti arudana nemurume wavo. Ndobva vatsvaga nhamba vachibva vadziwana.
vatsvaga nhamba vadziwana ndokutanga kusendera mameseji musikana kuti svika pano unowanika seiko pane zvondoda kutaura newe famba wakadai izvo musikana ndokufamba achiteera mameseji sizvaitaura nemumwe munhukadzi ndobva asvika vanzi wasvika panda kuudza zvikanzi ndasvika zvikanzi wakapfeka zverudzi ndikuone zvavanopfeka zvakati vachibva wasvika but pakasvika mukadzi uyu anozviti iye anotorirwa murume nemukadzi uyu haana kusvika ari 1 wakachiwemba communication chale chembe zvadaro mhuri yezimbabwe musikana yasvika zvikanzi right ndomabasa auri kuita kama ndokutaka kurova musikana uyu ndokutaka kumubvisa zvipfeko ndachimudira mhiripiri yerudzi rwechile vachimudira kudaro vamubvisa hembe ndokutaka kumufambisa akashama achiswereredzwa nevana vakazoita mumwe munhu akavaudza akati zvamakuita izvi iyi mhosva iyi amai vemwanasikana vakatozviudzwa vari kwavari kuti ndo zviri kuitika kumwana uyu mwana wenyu zviri kuitika izvi so pandapedzera iko zvinozvi ndapedzera nyaya enda kumapurisa vanhu vaenda kumapurisa pari zvino zvichazokuudzai kuti yapapi vakatonga vachinzi kudii pose paifambiswa musikana uyu akashama asina kupfeka anga asingatenderi kukwenya nokuti angadirwa zvinovava achinzi aiwa iwewo handiri unoda varume yes ndikati kupe murume chaiye Zimbabwe ndo matongero acho iri vanga vane V11 humbowo here kuti musikana uyu ari kudanana nemurume wavo ndo panonetsa kungoti kungosangana nemusikana yepachakairamba but ivo vakati aiwa unodanana nemurume wangu so kana nyaya iri kumapurisa ndo parichanzwisisa kuti mapirisa vanotsvaga zvese because ava vanhu vakaita zvinhu zvavagara vaine mhosva kunyange mwanasikana uyu aidanana nemurume wavo asi ivo vakatonga kavasi vatongi munyika ino vatongi munyika ino tinovaziva saka vaudzwa kuti kukaitika mhosva munoripoti kwakati muchaenda kukoti yakadai so ivo pachavo haisi koti havasi magistrate kunyange vakaita magistrate havatongere kumba naizimbabwe ndizvo here zvinoitwa waziva kakuti murume wako pane musikana wari kudanana naye ndizvo here zvinoitwa unge zvakaitwa namai vekuHatcliffe izvo 0713938538 vaisabwe vasati vatsudzura hanzi Lloyd Chitembwe aenda kuTriangle United zviya ndiye coach weTriangle United Lodza akambotambira pamwe chete kane kukocha Cape United mwana weCape United chaichai yes tinovimba nonobata basa munofunga kuti achaisimudza nokuti zvanga zvisingafambe zvakanaka kuTriangle United tichokwadi no aya madhara magogodera anokwanisa kusumudza dzakabva pasi dziya zvingazonetsazo kumberi but kusumudza dzakagara dziri pasi dziya aiwa vanozvigona mudhara anozvigona so Lloyd Chitembwe ndiye ka coach weTriangle United lekezani katione kuti first match yake bzinenge bziramira tani ndiri kuona panapa kuti first match ya Lloyd Chitembwe ka apo international break inenge yapera anenge achitamba kane chikwata chipi rega titarisa kuti match day number 5 Triangle United ine Agama ku Gibo musi Thursday 2 April 2026 FC Hunters versus ZPC Kariba ku Hart Stadium Triangle United versus Agama ku Gibo Hard Rock FC versus Rangers College ku Chawanda Ngeze Platinum Stars versus Cape United ku Baobab wakamira semtambo Ngeze Platinum Stars versus Cape United ku Baobab igaroziwa ke kuti kudini munobvunzire amuziziwe kuti kudini vatakatanga nazo ndo zvatiri kugoita arisati achinja vechirokeza tiri kungoita zvinhu zvatikatanga nazo ndo zvatiri kuita kubva pa day 1 game ride kutanga chichakaitika makawina rechi 2 makawina rechi 3 makawina rechi 4 makawina pakatambwa mangani 4 tikaita seese 12 points saka muri kubvunze asi ndokwakabva ka textual chirabhuku saka vanomuziva ani vengezi Platinum kana ari 11 ari munhu 1 T1 FC versus Scotland FC ku Ascot Bulawayo Chiefs ichabvina na Simba Bora ku Barberfield Stadium Manika Diamonds versus Chicken Inn ku Greenfield Arena Dynamos versus Mozi ku Rufaro Friday 3 April 2026 Highlanders versus FC Platinum ku Barberfield Stadium ndo kumira kuraitaka match day number 5 Kasolaga Premier Soccer League paita munango panti Hello National FM Hello, Maserase. Taswira Maserase ko mama. Maije ko bukazomba pastoni. Ijo! Jeko. Akutanga
nekuti happy birthday Nana. Ndinotenda mama. Muwedzerwe mazuva akawanda. Icho. Ndinotenda mai Jacob Kazomba. Ndakukomenda chekuhwedza icho. Right. Chemurume akatorerwa mukadzi neboyfriend ndongoti akatadza pakuzoenda kunopisira boyfriend mumba. Chinhu chekutanga chaaifanirwa kuita aitanga amhanya nekamwana kakuru aka kumadn. Okay. Ona kuti mwana ndewake here, then kana abva ikoko oenda kwamambo kunoripota nyaya yake. Obhadharwa zvese zvaakabvisa. Madzimambo euku ari kutonga mazuva ano KB naBosho. Okay. Ari kutonga, saka aifanirwa kunomhangana kwamambo odzorerwa zvinhu zvake zvese zvaakaroora. Nekuti iye akaita inonzi mufakose, hapana chaachawana, achawanikwa kuine mhosva yekupisira munhu mumba. Mai Jacob, pari zvino zvimapurisa asati auya kuzoita ma-investigation yekuti vaone kuti akapisa imba ndiani. Asi itarisiro yekungoti akapisirwa imba, munhu wanga achinesana naye ndiani. Asi hakusati kwazivikana kuti akapisa imba ndiani. Asi akataura kamuromo wokuti mese muchafu. Unenge watsamwa, unenge wakalipa. Dai akatsamwa aigona kana kuenda kunyuchi kuri kuenda vamwe vane zura. Mai Jacob. Aigona kuenda kunyuchi zvongodzokera nenyuchi. Yes. Saka aipapo akatadza hake. Kana ari iye akapisa imba akakanganisa. Aiwa, akakanganisa akutonzi ndiye ane mhosva pamusoro pekutadzirwa iye. Aiwa, ichokwadi ichocho. Ndoda kungosweresawo hangu. Sudzurai tinzwe. Ndakutanga kusweresa vateereri vese vakabata chimuti pane dzino nguva. Ndoenda kuretreat kusweresawo apostolo vangu mama naadhedhi Sabau vanenge vakachibata chimuti havachisiye. Kuti dzvi apo maapostolo. Vanonzi apostolo ani? Sabau mama naadhedhi Sabau. Apostle mama naadhedhi Sabau. Apostle mama naadhedhi Sabau. Apostle mama naadhedhi Sabau. Rikiti bvu. Sudzurai. Ndobva ndaenda kumaundari ndoda mama wangu maita kubva hama dzangu dzekwachibira nedzekwamukambi. Ndobva ndati kuIvins mai Kasande mai B mai Gware. Ndobva ndaenda ku3 sisters pane hanzvadzi yangu inonzi Owen Chibira. Inenge yakachibata chimuti mushedzei futi katatu. Regai ndiridze puti ndisati ndaenda. Rikiti. Matanonzani? Hanzvadzi. Owen Chibira. Owen Chibira. Owen Chibira. Owen Chibira. Owen Chibira. Mai Jacob. ndofunga kana kuchechi vakapita kuruva mharidzo inopisa. Yes. Ndavanzwa. Vakapinda mubhaibheri chaicho unogona kutosimuka kuti muri kutaura inini. Taurai zve. Vakunanga. Musakanganaka kuti nhasi maWarriors eZimbabwe vanenge vachitamba kane Zambia mukuru 4 Nations Tournament kuBotswana ikoko. Tinovashuvira karombo rakanaka maWarriors eZimbabwe. Hadebe, Teenage Hadebe. Yes, akasuspendwa ka 1 match. Haasi kukwanisa kakutamba pamutambo wa nhasi mushure kamekubatwa kane mhosva yokuwanikwa akabata kachibhodhoro chehwahwa pavanga vari mukembe, saka akasuspendwa. Iye Teenage Hadebe, yes, akabvuma kamhosva yake zvikanzi ndine mhosva saka ndabvuma zvangu. Ndiwo kamamiriro akaita kamitambo right uchatambwa kanhasi we4 Nations Tournament ikoko kakuBotswana. 8 minutes to 12. Legezani katibve munangu ari pantedwe 0713 938 kana 0789 600 748. Tisatatora karunhare regai timbonzwa kamashoko kubva kuDesmond Fresh Products. Then nasi day number 90 of 2026 kwasara 275 days kuti gore ripere. Tiri mu week 14 of the year. Nasi World Backup Day. Toziwaka kuti kune vese vaye vanenge vane information yavanoshandisa munofanira kunge makaibeka pangao pamafoni penyu kuitira kuti pane dambudziko rinenge raitika information iyoyo hairasike munenge munayo. So World Backup Day nasi chengetedzai ka information yacho
makaibheka kubudikidza kuti kana pane zvinenge zvaitika aiwaka inenge yakachengetedzeka mune zvakanaka. Mamuka seko sekuru Jonga pa DZ2 vakachibata kachimuti kuti dzvi. Mai Victor kuri seko kukadoma nhasi pamwechete namukoma ka Promise Ncube pa Pure Gold na Apostle Professor Benjamin Joseph Murata vakachibata chimuti kuti dzvi. Kana 0789600748. Halo pa National FM. Avadi henyu. Halo. Mamuka sei? Tamuka, Diana dere kwa nasi. Ndikanyemba. Makwako tukanyemba. Kwa Chitamo. Kwa Chitamo kwa badu wa mwana lero. Azi babala maya kwa tulongoya kubeka kakobwe. Aiwa hamwara wezereka nyemba. Tinotenda Mainosa. Mwitiro zakanaka mkoma wedu makati koshera. We love you Zimbabwe. Yese inokudai. Thank you so very much. Yese nafanigawo mkomborere pazuva renyu. Ayekesa hawana kuberekwa nhasi ndanzwa kuti hanzi ndozora wakapinda zvigure nhasi. Oh. Birthday lawa angasherena kanyemba wati kanyemba wedu. Takatatoramba. Johnny Yakes. Ndinondazviramba ini. Zvakaoma muri seiko? Aiwa ini ndakanaka ndinongokudza kuti shoko ndiro mangwana imwe iri kunofira kumhondoro. Kuti kudaro? Zvakanaka futi. Mundiudzira ukava mapfumo kuti pa birthday vanditsvagira ukamajezi ecaps. Vatondifonera hanzi Mainosa muyemutore majezi akanyemba ebirthday rake ndikati ndiri kuuya nhasi. Ndizvozvo kuitira kuti ikwanise kutora league gore rino. Gore rinoti sine chimuti zvingade kuudzirwa here. But pangezi platinum apa. Yes, tikunoigogodza. Kuna yuno. Musataure zvisizvo makamboudzwa pera kuti magemu mangana akatedzana mukazviramba. Abatarisa 12 points dziri mutumba. Makosha ipapo mataura chiprofita chobada komado wemunhu. Wemunhu aiwa ndinongobata hangu chama nekushandisa vana vavo kuti ndakambokudza ipapo kuti kuona oroyiwa namai vako muroyi anonzi amai akaoma. Ichokwadi. Bosi mai vako ndovanenge vakakuchinja nepi vachiziva zvese kuti kanyemba akadai. Saka ukaona vapinda futi pauri, zvakaoma. Saka pakadaro manje panoitwa sei vana voziva kuti ava mai ndivo vari kutigadzira? Akadaro ndinongoti mubatsiri ngaanoita yaanoita kana zviita kuti vaendereke vasare varipo ndizvozvo kana chinzova vanofana kungofa nemabasa avo ndizvozvo asi ivo kana vabvuma kuti vane zvipfeko zvabuda vakazvibharira pakati ndo mashandisira vaita vana vavo. Saka tingoti amai kana vachigona kuti vareurure zvifambe mushe mubatsiri achiripo ngavareurure vana vagona kuregerera mai vavo. Aiwa tinotenda. Regai tinzwa kuti mugovera zvichafamba sei? Mugovera takatoumirira nekuti muye update ana mai vedu wei. Ende mai kana vachiroya anobva vachisa baba zengeneni. Onai baba vakabva vanwa mushonga nekunyepera kuti munda wadyiwa idzo dzinyaya dzamai ava. Ana amai tisadaro. Vakasimudza mamhepo amai ava. Vakasimudza mamhepo kuti zvikoti vagochepedza muriro wemunda kunge sezvonzi vanhu vese vanodyirwa munda vataure kuti munda wadyiwa. Zvakaoma ndimakaona baba futi vakazonzwa imbogara pawheelchair amai vachiroya. Ana mai vanoroya vese vanoda kukanganisa varume vavo. But munozviitireiko? Zvatizi tese tinozviita ida vanozviitirei ana mai vanoroyiwa. Ko ava wava. Pane chipambi chamamitaura chekuti munhu anoita chipambi. Havasi vese vanoita chipambi hatizi tese tinoita zvipambi. Vanoita zvipambi ava munozviitirei? Vachatipindura zvavo. Vachapindura zvavo regai tigonzwa kuti vachimbobvuma kuuya vega live kana kuti dai paiswa mutemo wera wakataurwa ngeovhiriji wavo kuti varoyi vachibudikira paiswa tumadroni ka zvimwe zvetu zvaifamba mushe manje hurumende yedu haidi. Hazvitongeke nokuti panenge pasina umbowo. Aiwa pamwe pacho umbowo uripo ndonzoti munhu adonhera kumba kwaMainosa asi ndikangoenda chete kuofisi hazvibvumiwi. Ingoti turi vaviri vatatu. Nokudai mukomborero ndikukumbirawo fevha nai vedu wei. Ehe. Mutarise pandiodza mutambi paninzi inonzi happy birthday munongoiridza kuenda painomhanya ka matamba muri tuimomo bhosha akubatsira imba maisa pachanel. Orati regai tikatsvage. Munongovharisa chete ingotsudzira isongu iyo nematondisira zvakanaka pazuva rakanyemba bhosi. Maita basa Makenosa. Thank you. Sharp. Makenosa. Mazuva anga awandisa vasina kupinda pachimuti.
ndifungekeka kubatwa kuti dzi Okay, regai katika tsvage ka happy birthday kubva kuna Simon Mutambi. Motivational quote of the day yanasi tukipiwa kana coach Brian Ngosi alikuti nsiku zilibe kufanana, oneka uchijikirira na kusenza na mphamvu mwepo unenge uchibva kuneta kuitira kuti bzireke kusiyana na nsiku za unenge ura mphamvu zirawanda. Nsiku zilibeka kufanana, oneka uchijikirira na kusenza na mphamvu pamwepo unenge uchibva kuneta kuitira kuti bzireke kusiyana na nsiku za unenge ura mphamvu zirawanda. All days are not the same. Prefer to be at your best during the bitter days. That will make you less weary to face your better days. All days are not the same. Prefer to be at your best during the bitter days. That will make you less weary to face your better days. Mazuwa hanaka kufanana ose. Wanikwa uchishanda nesimba apo. Zinu zinenge zisanga kufambire zvakanaka. Kuitira kuti pasave nemutsauko kana kuti nemusiyano pazvinenge zvave kukuitira. Mazuwa hafanane ose. Wanikwa uchishanda kane simba apo zvinhu zvinenge zvisinga kufambire zvakanaka kuitira kuti pasave kane mutsauko pazvinenge zvako kuitiraka mune zvakanaka. Ndiyo ka motivational quote of the day kuchokera ka kuna coach Brian Ngosi pa National FM 6 minutes past 12 ndo pafika nthawe pali manje tapupuliza chirongwa chathu. Ndikuona the digital Morris Ngwenya wapitira ka mu studio baba Isabel Hans na Maibiningu nakachibata chimuti kuti dzi ayi wakati notenda Maibiningu pa DZ extension vachada kukubatai munobatika sei rikati kuti lamsa mukaguma wamukasei agogo everyday Friday pamochete na masagasi na chino muriteo pambare apo sabu kukaramba pa zipoto mata kwedzi kana kuti mbuya vabhule chimutoka bata rutendo mutaga akabata chimutizo so aripo pa pote nyamapanda nginoti mwana wese aiwa muriesi mapo unoda kundibata munobata pa namba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025. Musa bipa musafuna ni private number musatambira pa iri kungoti ndibosho makutotsodzura takutosvika ipapo ndapota musa bipa sa agogo every day is a Friday po rikiti vo kanyemba bonzo na boshongora timbwera pomwe kamangwana midweek party chitatu chinotapira kwanasi tomirira panapa. Morris Ngwenya ndiye ari kubwera. Thank you na ma messages yamatumiza andikwanise kumapindura ese nokuda kuti akawanda asi ndinotenda kane chido chenyu muva nekuteerera kwakanaka.